Fellow Zimbabweans, we bring you the State of Nation Address concerning this national shutdown, which official commences this evening on this Sunday, 4th of August in the year 2024. As such, let all Zimbabweans came to know, came to understand what is it that they shall benefit after this national shutdown. There are millions of our people who know what the transitional government shall bring. So we shall begin with our youths. Every youth from the ages of 18 to 28 years old, you must join this national shutdown against the 44 years of misgovernance of ZANU-PF, thereby participating fully, demonstrating, protesting in this national shutdown until ZANU-PF goes out. Following this, all our youth is aged 18 to 28 years shall have a permission to be employed in the government of Zimbabwe, whether you want to be a police officer, you want to work in the army, in the judicial, you want to work in the correctional service, in the education system, in the health category, or wherever you do like to work, you shall be permitted to work, because thousands and thousands of fellow Zimbabweans shall be retrained so that they can pave way for a young, fresh generation who shall take Zimbabwe into the near future. But that future begins with you, the youth is aged between 18 to 28. Now, to those in the middle ages, from the ages of 29 to 33 years, you must understand that post-national shutdown, you shall be entitled to government grant whereby you shall be given money to start your own business, your business of your own choice, or which is the second option, the government will pay for whatever professional career of your choice, whether you want to be a doctor, whether you want to be a pilot, or whether you want to be an engineer. So you have two options here when you are when you are of the age between 29 to 33 years. Either you choose that the government pay for your career, or that you'll be given money to start your own business. That will be your benefits post-national shutdown. And to our people aged from 34 years to 59 years, whosoever is working, whereby, whether you are working in a private company owned by the Chinese, for example, let's say you're working for a Chinese company, mining company, or whosoever, you shall be entitled to give share in that company. Because when we do our kushanda, kwese kwese, everywhere people are working. Vanotambira kamari kasingagone kutenga. As such, this provision is intended to stop that gap whereby the rich gets richer and the poor gets poorer. Saka tinoda kuti vashandi vese within the ages of 34 to 59 mupiwe machines. Don't worry where the money to buy those shares will come from. The banks will give you the money. Nokuti Zimbabwe ine mari yakawanda, especially the Reserve Bank. They will give you the money. Then from the profits and proceeds from your shares,
the rewards of your shares from all those companies, then you are able to pay back to the bank. Imimu mchijiga mchifara. Mane upenyu ucha mchibadara mabengi security. Those need are the best developed nations. So we are going to follow that road. Then we have our people from the ages of 60. All the way. Everybody shall be entitled to Marie Pengenica. Dimivari Zivayoka. You deserve pension, man. Kunyango sinambo vila waka shanda. Pakamba ni mupenyu. Wako ushitishi tupachakwa ashinambo baywa. Ashineinu kutu wakafudza mube. Basara wakato itaivu ururu kuchengeta mukazi nevana. You've been working. Unopiwa wamari zeri. Ye pension. Kufanana ni mungu. Akanga achitisha. Nemu soja. Kana mpurisa. Kana nesi. Why to chitavra shidaro ina we kuti tinunzwisa kuti Zimbabwe is very, very rich. Then, kubva kune vana vadiki to the ages of 17. Because of your participation or the immediate participation of your parents in this struggle, you cannot be left out. No ways. Mushawana kushkoro. Free education from primary to secondary school. That is very clear. The government will pay for each people. Then at the same time, school uniform from shoes, socks, either trousers or a short skirt, blouses or a shirt and a jersey and a jacket and a tie. Yet, whether it's a wool, it's a cape, and the satchel, and the books, they shall be provided by the government. Because our country is so rich. Now, I want to give you one good example. That Zimbabwe $20 billion United States dollars from the World Bank IMF. Zimbabwe ina chikwereti. Zano PF ndo ina chikwereti. And Mario ya ituru kwa niwanwe Zano PF. Not even 1 cent was invested upon the people of Zimbabwe. Imari za waitenga mapala siku nzikwenyika uku. Zichisikwa kunema kwa mabank. Mario ya mkushikila ku reserve bank. From there. Iwa waka watiru kutawora. We Zano PF wawa. Vasiri zvizvarwa zveku Zimbabwe vakauya kuzopotera muZimbabwe vakauraya na Josiah Tongo gara na Herbert Shtepo nemango ma leaders ese iva vavokuya kuzopotera vari kutuma mapurisa kuti rova ipovo rova the public vanyarare into silence, which has resulted in over 7 million of our people fleeing into diaspora. Iva baba mabvakura varikutonga muhurumende anakazembe kazembe nana ziyambi ziyambi nana munanga kwa mabvakura tutaura kane mazita avana piri nana banda ava ndoka vakaita channel out mari iyoyo yabva ku World Bank vaenda ku World Bank vosikoti nyika yedu haina mari votora mari voita zvavanoita nayo mari idzodzo. As such, tinoziva kuti mari idzodzo dziripo. It is a something that is shocking and very strange whereby Zimbabwe as a nation inate a president who is reported to have over $10 billion. Yet munyika muna kana mari hamuna chinhu. Obva atambira presidential man, obva aita mabusiness, obva asingabhadhari government tax. Such kind of thievery, such kind of corruption is unheard of. Sakabani baba tishatora pfuma yedu yese muri Zimbabwe. Then we build our country. For example, Chivayo Winkenero munomuziva kuti he was an inspector of mabasi.
zvinetse kugadzirisa nawo dzana chovha tinongotsvaga mumwe inspector kumabhazi toona kuti how much is he worth inspector iyo totora mari yedu yese iri kuna chovha nemabhizinesi ese tomusira mari inoenderana nenguva yaakashanda as the bus inspector zvatopera very easy we have lots of money you find kuti vanhu 3 vaigovana 150 US million. 150 million US. And three, vachiti tukuita project embuds. Kana dai mariyo yainzi yakabiwa nevanhu 2000, we could understand kuti 2000 or 1000 people vakatora mari yakabiwa. Taiti mariyo iri munyika. But mabiro ezano people ndiye kuti varombo vawedzere kuita varombo. The richer become too richer. We don't want that in the new Zimbabwe. No, we are not going to allow that. So, ndoda kuti ndikuzivise ndichiti kumapurisa. Ndarwadziwa nhasi ndichinzwa kuti matambira akamari yemazige mumafoni makanyeperwa nemanyasara ndaya nemabwidi nemabvakure kuti aiwa. Hatina mari tiri kushandisa kugadzirisa marodhi saka nemitambira yemazige. Tambira mazigi, mazigzegi. Makuru wa zigzegi kani chuhurumende ichi. Ndoda kukurimainda kuti the same Zanu PF yakanotora mari ku African Bank. Ichiti ndoda kutengera mapurisa motokari. Deba baskoro deba moto bengi. Nimbashka. Pati iko ndizvo muri kufamba musina kupfeka. Muri kushaiwa nemari yepei. Munotukwa munosekwa. Hamuna kana dzimba. Munoroja. Mudeta basi rikutumirwa mabagedi hupfu nezvitsapo zvemufushwa kubva kumaruzeva nana mai venyu makuchengetwa nana mai imwe muri mapurisa instead yekuti muchengetane vabereki kumusha the same nemasoja maticha chayo maticha so we saying in this post national shutdown if you participate with the people you are direct benefiters. Atidi mapurisa anofamba newe butsu dzakabuka. Kandi mapurisa muZimbabwe anofanirwa kuwanda up to 100,000 or 120,000 police. Kwete kuti munhu akabirwa futi anofanirwa kunzi anonzi ndakwire bhazi. Kuenda kunoripota kesi yake. Mapurisa should be everywhere. In the country, well dressed, vane motokari, vane motorbike, with the state of the art communication systems. Yes. Every 6 months, mpurisa anofanira kunga ane brand new phone. They are not pure ane government, yeku communicator. So that it is to communicate with the police. Don't you get through this? What is the matter? Nguva ingapere ndikada kutsanangura upenyu hwatichataura pamusoro pemasoja pemanesi muzvikoro madoctors mateacher vanoshanda munzvimbo dzakasiyana nguva inondiperera bvare gandiendere mberi ndichiti Zimbabweans, you understand fully that. The Chinese ndo vakavaka yamuro kuti parliament ye Zimbabwe. Why don't you ask yourselves, kana China ine rudo ne interest in Zimbabwe, ne rudo ne unyoro ne tsitsi, why vasina kuvaka a hospital? Why vakavaka parliament kunogara vanhu vanenge vachitambira mari yemahara? Vachita zvevezvo neupenzi vachitaura ngano nekukakavadzana then China had to put millions and millions of US to build a parliament. Parliament ino producer here, ino exporter here, ino buritsei chekuti togona kuti nyika iri kuwana revenue. Haina chaino tipa parliament of Zimbabwe. So that parliament of Zimbabwe, it's a Chinese symbol. Yekuti, we are coming and we are going to dominate the entire of Africa.
So this parliament in Ofana it was changed to become a hospital in Urapwa Vanu. Kanairi parliament in Zimbabwe, teachers of Akirai Su, Muria Zimbabwe, whether we are going to use stones or wood. Yeah, kana uskwa. Whatever it is, the teachers of Akirai take a parliament. Tiduku Akirwa parliament in the Chinese. We don't want. We do not want that. Even in Zimbabwe, Makanzo, Pepe, Shinza, Zimbabwe, Kutara, Pamsorope, Kuti, Mazimbabweans, Asung, Wanez, and OPF, Kudidi, don't ever, ever think that the British, they've got you at their heart. Great. They only talk about Zimbabwe, they will be representing their interest in Zimbabwe. The same applies to Americans. So, Zimbabweans, you are on your own. Yeah, I want to tell you this openly. If you don't fight this ZANU-PF, ZANU-PF yacho haina vanhu veku Zimbabwe. Ine manyasara ndine mazambia. This is the open truth. Wakanzwa vanhu vanoti Africa is for us all. That is very true. But wakaenda ku Zambia vanokuudza kuti Zambia for Zambians first. Malawi for Malawians first, South Africa for South Africans first. And there's nothing wrong about it. But with Zimbabwe, manyasara ndi ose, ndi wakabata police, ndi wakabata army, ndi wakabata judicial, ndi wakabata maparastatal ese. Even kuma private company ndivo vega, ni ku Zimbabwe ndivo. So, imimi ma Zimbabwe, ni makada kutu move, ise, munu pamanzi, democracy. Munu shandi sikuwanzi, democracy. But the same democracy makanda kunyika dzavo, they won't permit you. Kuti mimi Zimbabwe nimeende kumalawo modo dominate mataun di yese ne kuzambia. They won't allow you imima Zimbabwe. Kuti meende kuzambia imimi, endeka meende kuzambia, mneta ma councilor ikoko, mneta ma MP, mneta ma minister, mneta ma president pa Zambia hapa. But ivo wakawaya kuzimbabwe, wanda kuita jose joso. Nukuti munonzi muri mapenzi mufunge makafa. Ndosaka mchiona kuti kazembe kazembe kana chita unleash the police kuti uraya vanhu. Anoziva kuti vanhu vari kupondwa hadzisi hama dzangu. Hama dzake dziri nyasara nditi. Hama dzake dziri kuZambia. Saka vanotofara pakufa kwenyu so that they are free to loot the country. Vanotofara mari dzema passport dzichikwizwa. Why don't you ask you Kazembe? Kazembe is Minister of Home Affairs, but I don't address the police. So, Zimbabwe, if you don't wake up, you'll never be able to wake up. This thing which is coming, this national shutdown, starting this evening, it's a war. Vanhu vamuri kuona vapfekedziswa mauniform army nemapurisa maroadblock, special police. They are not police people. Mapurisa aramba. Mayouth ezanu-PF ari kutorwa kwese kwese vachipfekedziswa uniform vachinzirovai vanhu. Saka kana makuenda street fighting against them, rovai, rovai pwanyai, roverai kuuraya because vavengi venyu. Vavengi venyu. Roverai kuuraya chaiko. Vazizive kuti nyika yeZimbabwe ndiye maZimbabweans. Nyika yeZimbabwe ndiye maZimbabweans. This is the truth. It's not a discrimination. You come first. Imi maZimbabweans. We cannot have nyika yekuti vana chiwenga aneta mabillions. He is worth over 4 billion United States dollars. But munyika vanhu vari kufana nzara. Vice President. You cannot have nyika yakaita sana opa mchinguri kuti she is worth over 980, close to 1 billion United States dollars. Opa mchinguri. Ana one day rakambokupai 1 million. Tuda kutora mari dzese idzodzo. Nipfuma yese.
Wana upa mchinguru abati nesi. Tunongo tura wani mkomuretu. Kutuyo wakaru wa hondo. Unei panapa. How much are you worth? The same thing. Kana mso mwofetere nari worth 1,000 US. Opa mchinguru achasarane 1,000. Ma property ni zimba jese tichatakura. Tichatora. Jizokere kunyika. Kuwarizi wazo. Nyika Zimbabwe have this to finalize my words to you. Papfume ya kaburi sikuwa kunzea tichadzo samu nyika. Kwa yaka wandi saka. Yaka wanda. Afu ye pfuma yoyo yo, tichayendi sako government. Afu ye pfuma yoyo. Yo. Ichayenda kuwanu kuti Zimbabwe imbo zorora. Imbo wana nguwe kumbubaya. Mombi wanu wachijiga wachinwa waka zorora wachitamba music wachiriza ngoma kumaguta na kumaruzefa. Tichitenda kuti mwari matirwira matisunungura kubapa utongi wakaipa wezano PF. Tichaita chini ichi. Kuti wanwa, we cannot have a situation whereby Zimbabwe muna kaenda kuklinik, anenda ane nzara, manesu uskufu zoto mapiritsa haya, wajiga ere munu ota adina kujiga. Munu pezi raha kunuwa mapiritsa, asina kujiga, mapiritsa haya utanga kumujiga, miri, omuru, warisa wesi. Chini chunonzu hospital, it is a place of hospitality, whereby munu chisika uchiruara, wakashika usina kujiga. Pani pa clinic inofano nge yine kitchen. Inobikira varwere. Vaninge waya kuzorapuka. Pleti ya koe ye take away HKF. Wawaya ku clinic. That is the Zimbabwe you want. That is the Zimbabwe you have dreamed. That is the Zimbabwe. Iri worth. Because it never resources actually with everything. Why vane vechikoro vachienda vane mingai vachinodya mingai nyika yedu ichikwanisa kuti vana pa lunch vanodya ma fried chips vachinwa mekaka kuti vane vari kufana nzara vamwe vachifenda ma classroom kusvika kuma teacher. No, that is why we need you to participate in this nation of shutdown. In ndiri kutaura Jeff Judah Usana, I'm the official chairman chairing this thing of national shutdown in Zimbabwe, representing the millions of the civilian population. Winston Churchill during the Second World War, nyika yapera simba hondo ichirwa ichitsiriridza hondo ichinetsa kwese kwese Germany yapinda. Winston Churchill stood up from nowhere, uninvited, and became the chairperson of United Kingdom. By the same measure, my name is Jeff Judah Osana, the lion. Great one. Mofi mkono. Sekem tema muyera, muharava. Taura mashuko aya. Waringa kuzwende kusinga pere. Wish you a very victorious national shutdown against the evil of ZANU PF. Ndakakuudza ende kuti ZANU PF a political project ema foreigners. Makada kuvati vanobva kuti takaberekerwa muno, takaberekerwa muZimbabwe kudidi. Aiwa kwete adzisa hama dzedu vavenga.